yeti ma benefits evanhu vake but kune zvinoitirwawo vana vake. So vadzidzi pavakauya vachitidzidzisei kuita munamato, Jesu akabva avaticha mainly about the relationship. First statement, you're not our Father who art in heaven, not our God, our Father. You have shifted from being God, you are now my Father, and I am your son. Give us today our daily bread. Say humble, may you please give us. Give us. In a way, put it the level your father and son are not begging in my rights. We don't beg from him. Why? Because we are a family. We belong to him. Just imagine mwana wako washika kumbamba nero garani wepas oti please gani mangwana tekumbira oti tuwane uchikafu pano pamba msati daru akangotanga kudemba, you suspect kuti pane chaita wrong. Mwana akagarani wepas akatanga kudemba kuti baba vangu msandi daru muri baba wangu chaiwe mimi musandiregerere kudaru mangwana tikudaru tisadza pano unoti chii chaitika. Nokuti haqualify kudemba kuti awane something by right anodeserve. So you know the kingdom yamwari is all by rights. God zero. Jere wakuti vanhu vakatodzidziswa kuoperate by rights. Vachasangana nezvinhu zvavaifungidzira kuti zvinoitirwa vamwe vanhu vari too special. As long you belong to him, you have a right to get what he wants to give to his own sons. I want to read the scripture. I was waiting for these guys. It's fine. Joseph. Genesis 44. Genesis 44. Genesis 44. I'll start from verse 11. Each of them quickly lowered his sack to the ground and opened it. Then the steward proceeded to search, beginning with the eldest to the youngest. The cup was found in Benjamin's sack. At this they tore their clothes. They all loaded their donkeys and returned to the city. Joseph was still in the house when Judah and his brothers came in. They threw themselves to the ground before him. Joseph said to them, "What is it that you have done? Don't you know that a man like me can find things out by divination? What can we say, my lord?" Judah replied. "What can we say? How can we prove our innocence? God has uncovered your servants' guilt. We are now your slaves because you have found the cup." But Joseph said, "Far it be from me to do such a thing. Only the men I found with the cup will become the slave. The rest you may go back to your father." Then Judah went up and said to him, but I will explain. Vakoma va Joseph ndo vakatengesa Joseph. Vakazova nefamine ndokubva vatanga kuenda kuIjipiti kunotsvaka chibage. Chibage vaichiwana nokuti mari yacho yekundotenga vanga vanayo. Baba vavo Jacob vaituma vakomana kundotsvaka chibage. Mupfungwa mavo vakoma na baba havasi kutomboziva kuti Joseph is still alive. To them he is a dead man. So they are no longer talking about Joseph. They are no longer searching or looking for Joseph. They are only looking for grain. Vari kutsvaka chibage chete, havasi kutsvaka Joseph. But mumazuva aya munhu ane chibage chacho ndi Joseph. But to them havasi kutsvaka a person. Vari kutsvaka a fruit, a blessing. Chinhu chingaite kuti vararame upenyu huendeke. Ndokubva vanzwa kuti chibage chiri kuEgypt. Vazhinji vedu nhau yechibage yakatiunzawo kuchechi nokuti nzara iripo, nzara yemabasa, nzara yewanano, nzara yechi. Ndokubva tanzwa mubvangeri achivhangera kuti kuna Mwari mabasa ariko, wanano dziriko, zvamunoda anozviita, anopa utano. Nekuti wanga usina utano hwacho, wakaona kuti no option kwa Mwari kana zviriko ngandei. So tese takauya nekuda kwechibage. Handisi type yechibage chachiri missing chawakanzwa kuti Mwari anacho. But pavakanzwa kuti kuEgypt kune chibage, vanga vasina option but kuenda kuEgypt. Mumaindi mava muna pfungwa yekuti anacho ndiani, ndeyekungoti chero anacho, we are ready to buy. So vaenda vachitenga vachidzokera, vachitenga vachidzokera. But Joseph ndokubva discover kuti type iri kutenga chibage, we are related. These are my brothers, we are a family. But ivo havana kurecognize Joseph.
So vaingoramba vachitenga. Joseph ndokubva atanga kuita matricks, akatanga kudzorera mari yavo mumasaga vachidzokera nayo. Vachisvika kumba vanga vasingafari kuti adzorerwa mari, vaingotya nokuti havasi kuziva kuti zviri kuitirwei uye zvaitwa nani. Saka uri munhu anogara achiitirwa vamwe zvakaipa ukaitirwa zvakanaka, unotofungidzwa kuti hausiri uri kuitirwa. Haufare unototi pamwe zvapotseka hamene aida kuitirwa. Wega wakazviisa kusaidla nokuti these brothers vakatengesa mwoyo wavo. Saka vatarisire kuti mumwe munhu apota achivapa mari kungovapawo mari. Vaenda kunotenga chibage vodzorerwa mari musaga. Hapana ari kufara kuti zvedu zviri kuita. Vari kungoti iyi ndofunga hamene zvatiri kutsvagirwa nyaya. So vaipota vachiti vakadzorerwa mari musaga vakaenda kuna baba vavo vakavapa chibage vodzokera nemari yacho back foot. Nyaya ndeyekuti hanga iri kuvadriver to grain the physical hunger. The spiritual hunger, a relationship, is no longer in them. Vanzwa kune chibage havana kunzwa pamusoro pemunhu anacho. Takanzwa zvinoitwa naMwari achiitira vanhu vake, hatina kuzonzwa nyaya yeukama naMwari wacho. Saka dambudziko rapo nderekuti chakatisunda kana chiri chibage, there must come a time yekuti that physical hunger must die to develop a spiritual hunger yekutsvaka relationship with the one who owns the grain. Uchaona kuti pavakazivana naJoseph havana kuramba vachifamba kuzotenga. Joseph azvirivhila kuvakoma akati chiudzai baba vauye kuno mugare munzvimbo inonzi Goshen. Hakuna chinhu chiri more blessing than kuti uri kutsvaga chibage but woziva kuti anacho hama yako oti ndakubvisa palevel yekutsvaga chibage. You can now own a land that you can plant and produce your own things. So they moved pakutenga chibage vakava owners of the land in Goshen in Egypt when Joseph revealed himself to them. Joseph akazviratidza akati ndiri mupenyu ndine hama yenyu, chibvai kwamuri kugara. Kureva kuti there is a level in life yekuti unoramba uchienda uchipiwa chibage, and there must come a level yekuti you can produce your own maize. Wapiwa the land iri blessed. Unogona kuramba uchiuya uchinamatirwa zvichiita uchianyama pane problem ndepekuti anokunamatira wacho akasavawo saJoseph haakudzorere mari. Anokurovera ignorance yekuti auzive kuti chinani. Danger iripo ndeyekuti ukasaziva Mwari, mumwe munhu akakasika kuziva marights ako nezviri muna Mwari, pamwe pacho anoita sekunge ari kukubatsira iwewe yeti wakatobatsirwa naMwari wacho kudhara, but nokuti anoziva kuti you lack knowledge concerning the matter, anoita sekunge is helping you. Akakufira hasi bishop, akakufira hasi pastor, akaenda pa cross concerning your life ndi Jesu, akakupa simba nekodzero mukurarama muupenyu ndiye akabva akupa neshoko rake. Danger yaapo i lack of knowledge yekuti uoperate marights, nokuti mukaziva kuti ane chibage ndiani amumire mulife. You are part of the family. Hamuite sevamwe vari kutsvaka mari yekuti daunoita one on one tionane naye, iwe unotoonana naye wacho iye cheche anoti call unto me and I'll answer thee. Mune guarantee mu scripture yekuti tikazivana totaura tese, but iwe ukaignore kuzivana naye ukazivana neni wotondinamatira kuti ndiite mwoyo waJoseph. Ndikaushaya mwoyo iwoyu, there's a price tag. Vanhu vakaudzwa zvinoitwa naMwari, havana kuudzwawo zvinoitirwa Mwari nevanhu. So relationship ikava key. Uchaona kuti wese ada kudzvanyirira muupenyu, you will never preach about relationship yako naMwari. Anokuudza how anointed the man of God is, how much grace and power he carries. Anokuudza kuti ukauya pano is the last bus stop. Let me help you very well. Your last bus stop was already at Calvary. Kwese kwawakuenda isiri of the last or what? Basa rakaitwa pamuchinjikwa ukasarutsvaka. Pakata panoita munhu asina mwoyo sewaJoseph. Ngatitendei Mwari netaipe murume anonzi Joseph, nokuti iye akaziva kuti kana ava neni ropa riri rimwe chete, ropa rinobhadhara, nokuti bhabho rangu rinoti takatengwa neropa rake.
kureva kuti pane pandaifanirwa kubhadhara zvechokwadi, but pakabhadharwa neropa raJesu. Saka pakabhadharwa neropa raJesu ndikabhadhara futi imini yaera. Imagine kuti munhu akubhadharira fine, iwe bhadhara futi. Kwako hakusi kuwana kana kunzwisisa, kusaziva. Takatengwa, chakabhadhara on your behalf is the blood of Jesus. I love this statement. Akambonzwa imwe dzidziso zvikanzi, iwe unga ine dhora kuchechi, pamwe munhu akakuroya akatoendesa mombe kun'anga. So zvinoita sekunge hondo iya yako haisi yaJesu neenemy yako. Nokuti kana uriwo unoda kuita fight your way out to make it by your own resources and money, there is no need to preach Jesus anymore. Make money and deal yourself. Kana nawire kuti wo ukabhadhara, ukabhita zvakaitwa nemuroyi, kana kune muroyi akaendesa mombe kuti uve rombe, iwe unofanira kuraisa mari inokwana yemombe. There is no longer worth to preach Jesus. Tofanira kutaura zvekutsvaga mari dzedu, totiwana mari dzedu, tobhadhara nyaya dzedu dzonaka. But kana nawiri yaJesu akabhadhara pamuchinjikwa, zvakureva kuti hakuna sacrifice is greater than the blood of Jesus. Problem inakoma waJoseph, they are not aware kuti ropa ratakaisa paendere mbudzi, variwo vakauraya mbudzi vakaisa pabhati raJoseph, but vakakanganwa nauye ropa. Chechi ikakanganwa vhangeri neropa raKristu, tinotanga kubhadharisana. Okay, can I preach this one? Vakoma ndivo vakauraya mbudzi, vakatora bhati raJoseph vakanyika muropa rembudzi, vakaendesa kuna Jacob vakati tarisa chii. Jacob akachema zvikanzi mwana wangu afa. But vakoma chokwadi vanochiziva kuti mukomana haana kufa, but pakarova nzara vakakanganwa kuti ropa riendere mbudzi. Havana kumbonyuma kuti Joseph is alive. So kusaziva kuti mupenyu kufa, kusaziva vhangeri repamuchinjikwa rine chekuita naKristu kufa, kunokusvitsa palevel yokumira palaini kuti uitirwe zvinhu zvawakaitirwa kudhara. Unomiswa pamutsetse uchinzi Mwari ndoda kuti akuwanire nyasha, iwe paakaenda pamuchinjikwa ndo nyasha dzaakakuwanira. You were not worth. Jesu haana kuenda paCalvary nokuti wakanegotiate kana kuti une zvawakabhadhara. Because of his love he shed blood for humankind. Problem ndeyekuti wakamuvwa nechibage stereki. Saka mufumiri wacho akatomira akasataura chibage unonzwa kuti haana anointing. Chibage chandiri kutaura zvinhu zvauri kutsvaga. Ndikamboti zvauri kutsvaga ndotaura Jesu ari kukutsvaga, unonzwa kuti ari kudzidzira uparidza uyu. Akanotaura dzimba dzedu mbona. I see your house, chibage icho akuru. Ende chibage ichocho Mwari anacho. Vazhinji takamuvwa nechibage ichi. Chakashota mulife mako ndo chakakunza kuno. Kwaita akashota ndi Mwari, but iwe hauna kuona kushota kwa Mwari, wakaona kushota kwezvinhu. Yet origin yezvinhu inobva kuna Mwari, muridzi wezvinhu. So relationship yevanhu naMwari, vanhu vakasaziva the mystery of the blood, ropa rakadeuka, vanotanga kurarama sevanhu vasina hama iri kupa vanhu chibage. So vakauya vachitsvaka chibage, havachatsvaga futi Joseph. Yet vari kutoziva kuti chakafa pai imbudzi kwete munhu, but vatokanganwa. So Joseph was alive, ndiye ari kusupply chibage, but the brothers vairamba vachiuya vachitenga vachidzokera, vachitenga vachidzokera. Do you know kuti paunouya uchitengeserwa uchidii, chinoita kuti zvishande. Itime yekuti munguva yekusaziva Mwari havakuite guilty. Baba rinoti muchaziva zvokwadi chakusunungurai, which is true. But mukaziva zvokwadi mukasai exercise inokusungirirai, which is also true. Kana muri mugwenga hamusi promised land, saka Mwari haatarisa kuti murime, haatarisa kuti muite anything. Kungomuka mangwana kuseni muchinonhonga chingwa mana. But mukapinda Canaan promised land, hakunaye chingwa, kunonaya rain, mvura. Zvekuti unogona kutofane nzara Mwari aripo aimbonaisa chingwa. Nokuti arozva kuti stage yawava, you now know kuti the land is fertile. I need to deal with the land. Ukasarima kugwenga haisi promised land, haujudgwe kunzi nousimbe, ndokunoramika nemamiracles.
but mukapinda mu Canaan, no more miracle principle, plant and harvest. Why? Nokuti Mwari wakaisa ropafadzo on the ground. Sa danger atana ayo ndeyekuti pakaita mshumiri anoparidza miracle mu Canaan. Unotonzwa kuti amoni mazuva edu kwa Mose chaiwadzoka. Kwete zvongoshandisana zvanzi chiri kunaya mangwana. Kana Mwari vakarumura vanhu kubva muna Moses vachiisa muna Joseph, muna Joshua. Under the leadership of Joshua, miracles were less. They were operating by principles. And Joshua was a tough man. Vanhu vaiti vakatadza mazuva Moses, Moses ainopfugama kuti Mwari, vanhu venyu makavabvisa kure, vanzwire tsitsi. But vanhu vakaita nharo naJoshua anoshedzera kuti ini nemhuri yangu topinda. Unoziona kuti uyu haana mweya waMwari uyu. Inyaya yekuti haana mamiracles saka ane chiki stereki. He's not a good intercessor saka hadi kuti namatira. There must come a time yekuti you live by rights as a child of God. I believe in miracles, but kuna a certain level yekuti you can create your own miracle. Inzwa kana vanhu vainonga chingwa murenje vakapinda Canaan vakarima wheat avabheke chingwa. The same product yavaiti miracle they can now produce because they are at a level where they can do it. Yes. My brothers are Joseph. Now we are all parembudzi vakanganwa. Saka havasi kuziva kuti yeCHIBAGE can be our brother. Havana kumuziva for a long time. Ndosaka vakatora long time vachingotenga. Long time vachimira muqueue. Kuchema kungauya usiku asi mufaro unoya mangwanani. Unonzi usiku i time of ignorance. Anonzi mangwanani i time of knowledge. So zvimwe zvaunotomira kuti munhu waMwari ndinamatirei, zvinhu zvaunogona kutoti ukanamata zviite. Mark 16:17. If you believe, you cast out devils. Hapana kuti if you become bishop or prophet. Zvakuti munhu waMwari munomirira akauya oti out right now, out right now. What was wrong? Ane power. Munaro. Amuverenge. Azvisi kuitwa nokuti ndi prophet. Scripture yakati if you believe, becoming a believer offers you a right to chase away devils. Ndochi chinotowanikwa newe usina title yekunzi mdikoni. It's given to you. But that kind of right and knowledge ikasava revealed to you. Unopedzisira wakundiremekedzera chinhu chiri common chaifanira kunge chichiitika ikoko. Imamo pamupatunzi men of God vasodai men of God today. Zvinoitwa anyone in God. But people they lack knowledge and they don't understand their rights. Saka vanomira muqueue vachitenga yeCHIBAGE anacho ari mukoma wavo ari munin'ina wavo Joseph. Saka Bible roti time Joseph paakaziva kuti these are my brother. Iye aitoziva but he chose to reveal himself to them. Ndokubva ati right ndada kuita a trap. Handichada mari yenyu, handichada barter exchange yameita nembudzi nemombe. Makamira sei kufamily kwenyu? Zvanditasiya mugaro wedu nekamunin'ina kedu kadiki kanonzi Benjamin. Ndikanzi right. Next time kana makuda yeCHIBAGE munouya naBenjamin. Handichada mari ndiri kuda munhu. Vakati ndofunga iri nyore tinongouya naye todzokera naye. Vaenda kuna baba wavo Jacob zvanzi kudhara. Munhu ari uku ane musikanzwa akuda munhu hanzi tuye nemufana wedu. Baba vavo ndokubva vayeuchidzwa mundangariro dzavo kuti family iyo iyi ndakabereka vana 2 Joseph naBenji. Mumwe wacho akatsakatika nenyaya yevakomana ivava. Kana vasumudza futi yemumwe munin'ina vada kuti mumwe arove. Ndokubva paita makakatano. Kusvika Juda ndiye akapledza kuna baba kuti mudhara this time mpana akasadzoka. Ini ndine mhosva, responsibility ndeyangu. Tipai mukomana tiende naye. Juda wakavolunteer kuti nyaya ngaiite yangu tipai mukomana. Ndokubva vapiwa Benjamin vakaenda naye. Variko yeCHIBAGE chatengwa semazuva ese. Joseph ari kuziva meti dzake. Ndiye Benjamin wamauya naye haiwa pari right. Ndokubva atora kapu yake yaanonwira. Ndokubva aisa musaga raBenji. Vati fambei ndokutuma vanhu teverai vanhu. Munovaudza kuti komadire ikapu yangu. Vachiudzwa mashoko ekapu vese vakati hatiite zvemakapu izvi.
mambo wangu atikuvanzire atina kape atatora sechai wa mabata iyeyo nae Sanzi kwa katangwa ni mkuru Big Mac amuna kapa. Pana Benjamin Dziku fura so kapu irimu. Apo Juda akabeja kuti ndodzoka naye. Ukoona kuti okay. Neti aichabuda ndobva vese valoda chibage chavo pamadhongi vakabva vadzokera kuEgypt. Vakabvarira hembe dzavo vakatanga kuchemba pamberi paJosefu. Mambo wangu nyaya yemufano yakamira so zvekutoti iye akasadzoka ma1 beta ini ndisare kana kuti tese tiite nhapo mumuregeti zvanzi aiwa ine handidaro ndongobata iye ane kapu. Apo Benjamin kapu haana kuba aisirwa kapu musaga. Ipapa pachiita zvekunge zvinhu zvaawesi macriminals ndopa zviri kutopusha to become the best nokuti there is about to reveal himself. Vanhu pautofungidzira kuti zvaoma nokuti mufana wedu abatwa nekapu havasi kuziva kuti chiprofita cheNew Testament nokuti Benjamin zvinongoreva kuti son of my right hand. Jesu watiri kunamata agere kurudyi rwababa. Ukatarisa Benjamin wacho haana kuberekwa nechipenyu. Paakaberekwa mai vake vakafa. Saka Jesu watiri naye akaberekwa kubva kuvakafa nokuti wakafa akamuka. So iri drama raKristu kurivhila kuvanhu kuti Mwari anongozvirivhila through Christ. Nekuda kwaJesu Kristu rufu rwake ukatenda, God can reveal to you as Father. Nokuti pavaitengeserwa chibage, they were buying as strangers. Paakazvirivhila to them, they were living as brothers. So wakoma mupana paabatwa nekapu ndopazoiswa message. Joseph azvirivhila kwavari ndokubva tichiendai munoshedza mudhara momudza kuti mukomana mupenyu muuye kuno mugare munzvimbo inonzi Gosheni. Kuda kuti this time havana kuuya nekutsvaga chibage. This time Jacob nevana vake vakauya nekuda kwekuti kune nyaya yekapu. Kapu inongomirira covenant. Jesu akati abata kapu ndokubva ati ndosungano itsva kureva kuti tinoenda kuna Mwari not because we want something but because he gave us the cup which is the new covenant ya Kristu Jesu. Nokuti ukaenda through Christ, God can reveal himself. Ukaenda through problems, he can solve your problems without knowing him. Nokuti iye rudo mukadzi ane the issue of blood akatoporeswa asingazivani naJesu. Jesu akatoti ndiani andibata kuda kuti hatizivane but zvaita. But kana wakuda kuti tizivane, so pavaienda vachitsvaga chibage vaichiwana vachibhadhara vachidii. But pakazoenda Benjamin kapu ikaiswa musaga vadzoka, he chose to reveal himself to the brothers. Ende kana azvirivhila kuvakoma hamuchatenderwa kuramba muchingofamba muchiuya kuchibage nokuti kune chibage ndokwenyu. Nakundinzwa vaibva kuKenani vachiuya kuzotenga chibage, but pavakazozivana naJoseph havachafamba nokuti kune chibage ndokwavo. Zvinhu zvauri kutsvaga izvi ndezvako kana waona Mwari wacho. Zakeo aida kuona Jesu ndokubva atadza kuona Jesu nenyaya yekupfupika vanhu vachimubloka. Ati kupera kwenyaya Jesu akaona Zakeo. Zvoda kuti Zakeo aitsvaga munhu ari kumutsvaga. Zakeo aidza kuona Jesu vanhu vakamubloka, but kupera kwenyaya Jesu akaona Zakeo. Saka aitsvaga umwe ndiani? Kuda kuti pamwe pacho uri kutsvaga zvinhu zvinofanira kunge zvichikutsvaga but inhau yekuti hausi muright position. Nokuti Zakeo paakabva kuvanhu haana kushedzera kuti ishe ndashayiwa mukana ndaakumhanyira kumberi. Akangomhanya chero kwaakananga nako akasvika pane muti womuonde ndokubva akwira. Munyika hamuna one type yemuti but munotaurwa type yemuti. Kuda kuti type yemuti ritori vhangeri. Aigona kunokwira mumusasa kana mumutowe, but Bible ukanzora kuti akabva ipapo akamhanya akanokwira mumuonde. Zvoreva kuti iye by revelation ane chaaziva nokuti Bible richimudescribe kuti Zakeo waitova mutadzi. Zvaitozivikanwa nevanhu kwete naMwari chete. Vanhu vaitoziva kuti this man is a sinner. Saka iye ndokunga wakaenda into scripture ndokuona kuti Mwari paakatanga kutsvaga munhu ndo paanga atadza apfeka mashizha emuonde. Saka ini ndiri mutadzi
Saka uyu wandiri kutsvaga anofanira kunge achitsvaga inini. Kana ndiri mutadzi ndikaenda kumaonde anouya ikoko. Nokuti paaida kutsvaga Adhamu akamuwanira akapfeka mashizha emuonde. Saka paakakwira muti womuonde ari kungoenda kunovharwa nemashizha emuonde iye ari mutadzi. That's why Jesu paakasvika ipapo akatoziva kuti mutadzi handimushaya. Nokuti tsika yake ndoyekuhwanda nemashizha emuonde. Asi Zakeo akati ishe ndiri pano. Jesu paakasvika ipapo akatarisa mudenga akati Zakeo buruka. Zvinondiratidza kuti Jesu waitoziva kuti ari mumuti anonzani. Haana kubvunza vanhu kuti konde dzipi idzi. Akasvika pamuonde akati Zakeo buruka. Kurati Jesu aitsvaga Zakeo. Because paakatosvika pamuti akatoziva kuti ndiye. Ende type yemuti wakakwira zvinongorevawo zvaari. Ari maonde unoziva. Akatsvuka kunze ane mazvazve mukati. Zakeo kana ari panze anoda kuona Jesu munhu ari bow. Kana ari mumba akavhara mari dzevanhu dziri mukati. Kuti akaora necorruption inside, but outside is a good guy. Saka paakakwira muti womuonde, that's why Jesu akati buruka tiende kumba. Nokuti Jesu akuti nyaya haisiye panze ndiye mukati. Nokuti muti wawakwira nyaya yacho haisiye kunze ndiye ya. Kana ruzivo. Kuti muti wawakwira utomutengesa zvaari. Nokuti natural azviiteka kuti muenzi akoke muridzi wemba kumba kwemunhu. Chosana nemwe munhu munomutaura kuti makadi rikukokai kumba kwenyu. Hakuna chivanhu chakadaro. But Jesu akati kuna Zakeo, hurry down, kasika kuburuka tiende kumba kwako. Jesu ari kukoka Zakeo kumba kwa Zakeo. Why? Nokuti muti una Zakeo ndo zvaunoreva kuti kunze ndiri right ndakaipa mukati, saka nyaya haisiye panze hande mukati hande mumba ndomune mari dzevanhu. Ende Jesu achitopinda mbama Zakeo vakagara patafura vachidya. Haana kuda aparidza kuti mari dzamanidzorera handidi zvakadaro. Bhabha rinoti kana zvakanaka zvasvika sina kunaka zvinotama. It became automatic. Saka uchiona rimwe vhangeri ratiri kudza vanhu kuti siya zvakati kutotenderera. Vape Jesu akazara mavari anotaura, akazara mavari anovapa tsika dzekuteedza. Ndakasiwa uchiona vhangeri ratakanzi tiparidze. Asi rekuti tinoudza izvi rekuti repent, maybe chirungu chakatiwandira stereki. Kunonzi kutendeuka resensationa. Munhu kana akatarisa uko akanzi atendeuke anodai. Kutendeuka hakusi kusiya zvawakabata, kuchinja direction yawakatarisa. Kana rukunzi. Munhu akanzi tendeuka akadai anongodai. Kurati unotendeuka uri mbavha. Hausiye umbavha kuti watendeuka. Kutendeuka kuchinja direction kana kuti road. Saka Jesu achiti I'm the way. Kurati unenge uri wrong way. Ukauya ku right way kune ma principles ne power rekuti uregere zvawakabata zisirizvo. Kunonzi kutendeuka zvive kusiya zvakaipa. Kuuya kuna Jesu anosiyisa zvakaipa. Saka uchiona vazhinji wakati siya tinamati havasi kusiya. Nokuti ukatogona kusiya wega hapana need yekutendeuka. Pauri kuri right kunosiyisa. Saka Jesu achiti uyai makadaro. Nokuti hamudzokere makadaro. But church haikuda wakadaro, inoda vanhu vari right. Love example. All night mukomana akauya achipita fodya yake akaitsika pato. Akuda kupinda, wakomana wakadhimona kukanganisa service. Takuona uchishuta. Mazeta msikanzwa kuchidzokera. Vachitonetsana pato, akanzwa prayer yatanga mukati. Prayer line yakabata nepekuti mutiregerere zvatokutadzirai. Uyu atotadza wada kupinda ari kurambidzwa. Vamwe vatotadza kudhara vafana kupinda. Saka ndopa akatitsana nopato kuti muri kunzwa iri munamato uri mukati. Vamwe vangu vakutoregererwa mukuti munonodza. Hatiuye kwaari nokuti tiri right. Tinouya kwaari nokuti iye ndiye ari right nakutipa his nature. Righteousness is a gift. Akarurama ndiMwari kwete munhu. Kunzi be holy kwakafanana nenyaya yemagnet. Magnet ine power not magnetism ability. Simba iroro spoon haina. But spoon ikada zvinoita. Chainofanirwa kuita spoon haifanirwi kuyemura zvinoitwa nemagnet. Inofanirwa kupota ichibatwa nemagnet yainoyemura. Ikabatwa for 1 week or 5 days. Magnet ikabviswa paspoon. Uchaona kuti spoon inenge yaane magnetism ability. Kureva kuti Mwari akati be holy. Chinzwa tipi yacho because I'm holy. Kureva kuti chitsvaga iye. Usanetsane nezvakaipa. Netsana nekumutsvaga.
nokuti ukamutsvaga ukamuwana necha yake ikapinda mauri unobata zvakanaka uchabata singabatwe newe. So Joseph and his brothers at the end hama dzake dzakagara muGoshen muEgypt. Chakaita kuti vauye kuzogara muGoshen inyaya yekapu yakawanikwa mubhegi raBenjamin. Cup inorepresenta a cover. Saka Jesu achiti baba mukombe uyu. Mukombe zvinongoreva assignment yaakapiwa. So Joseph akaisa cup muna Benjamin. Benjamin awanikwa nekapu vanhu vadzoka. Ndopa akazvirivhila kwavari. Akati endai munoshedza baba muye muzogara kuGoshen. Pane time yavaifamba kuti vazotenga chibage. Time yavakazivana naJoseph havana kuzofamba kuzotenga. Vakauya kuzogara muland inoproduce chibage kwavari. Kureva kuti purpose yaMwari haisi kuti urambe uchiwa uchinamatirwa zvoita, wouya utenga oil wozora zvoita, ndeyekuti uve naMwari wacho anoita izvozvo. Ave baba arara. Danger yatanayo ndeyekuti zvimwe nguva mufundisi anoitya iyoyo. Kuti ukanamata wega zvichiita wega. Ndikasapinda muequation yacho ndanyura. This is true. Jesu ari paCalvary, Bible rinoti wakashedza nezwi guru mucheka waiwa muketeni ukatsemuka nepakati. Kuda kuti chakatsemurwa mucheka wa muketeni iroro takapiwa new identity. We are now all equal. We are a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. Kuda kuti zvaitwa nevamwe kuno ku Hall of the Holies. Tatoku Hall of the Holies because of Christ. Nokuti keteni akaritsemura. Keteni raaitsemura aitsemura iye parutivi kuti paberekwe kereke ine marights akafanana. Danger yaapo ndeyekuti kana Joseph ari greedy ambofa akaudza vanhu kuti tozivana anenge achingostoka mari yake, stoka mari yake, tenga chibage stoka mari yake. But Joseph anosvika pakuona kuti this is my family, they deserve to enjoy this by right, because ropa rangu nerevanhu ava rakafanana. Baba wangu vari kusafa, vakomana ende munotora baba muye kuno mugare muGoshen. Chandiri kuti Goshen is a lifestyle yaunofanirwa kuva nayo kuna Mwari, yekuti zvaunofunga kuti pastor anondiitira Mwari anokuitira kana uchimunamata. Ari pakati pako naMwari ndiJesu, kwete inini. Ini ndinotaridza kuti muzivaneko. Ukada kumuziva kuburikidza nenoita problem one. Level yekuziva kwangu ndo limitation yako. Zvandinotenda nekuziva ndo zvachapedzisira uchitenda unokuziva udarike ipapo. But Mwari unogona kuita zvikuru newe kudarika zvaanoita neni. Danger yatanayo ndeyekuramba tichitravela. Munhu wamanira mati mufoni munhu wamwari kuno kwaita zvakati. Danger yekuti nyaya yako iri pamunhu. Munhu iyeyo akasatendeka wakuwara. Ende akatendeka nekusingaperi ndiMwari. Do you know kuti John the Baptist akaitwa forerunner waJesu, but pani paakaita mess up his calling. Forerunner waJesu ari kunzi you must prepare the way for the Lord. Unofanira kutaridza vanhu Kristu. Akazviita, yes. Achiona Jesu achiuya akati rogwanda rinobvisa zvivi zvenyika. Time yaakasungwa ari kujeri. Ropa akaudza kuti endai munomubvunza kuti ndiwe here kana kuti timirire vamwe. Kuti vakaitirwa favor vanhu vakanzwa achiti gwayana. Vasina kuitirwa favor no gospel ndekuti taada kumubveta futi. Mubvunzei kuti ndiwe here timirire umwe. Isaini yekuti men through pressure and time he can change. Yes. So kana uri centered pana men of God have come to warn you. John started on a good note. He ended up on a bad note. Yes. Doubting Jesus. Yet is the forerunner to present Jesus to the world. Ndikutara when Bible kam koveda koisusu tinoona kutanga bho guys tobizwa takuita chikomana. John basa rake kuradza vanhu Jesu, but pressure life yaoma ari kujeri akatenda munomuvheta kuti ndiwe ratimirira umwe. That's why ndakati firo yake akabva adamburwa musoro. Adamburwa musoro nokuti akutaura zvemumusoro, nokuti zvekumusoro ndozviziya. Zvekumusoro akandiratidza vanhu Jesu, zvemumusoro akumuvhetawo kuti ndimi here ratimirira umwe. Saka kana wasiya rekumusoro unoshaya musoro.
He was a man of God, but he died in a way yekuti he was beheaded. Akabviswa musoro. Nokuti vhangeri rakuro harisiri kumusoro, ndiri mumusoro. Mwari vakatoti tishumira, havadi kuti nditaure zvemumusoro, varikuda nditaure zvekumusoro. So men can start on a good note and end on a bad note. So ukazembera pamunhu akatight, nokuti for the meantime is doing good. It's a matter of time. Asingashanduke ndi Jesu. Moses, a great leader, haana kupinda Canaan. Men used by God in miracles, he missed Canaan. So usanditi mama minana yanoita so unoona vachana kumira moshi afamba mhepo azodi. Vakuru Moses vakatsemura Red Sea, wakaita zvinorova, nyoka dzin'anga dzikamedzwa, Canaan haipindiki. Miracle haisi guarantee. Ukazembera pamunhu nokuti wakaita minana, I'm sorry, Moses haana kupinda. Haana kupinda. Ukazembera pana Moses haupinde, but ukazembera pana Mwari, even Moses akanzi akundikana, Mwari hakundikani. The brothers of Joseph vakamuva kubva pakufamba vachitenga chibage, vakanzi kana taakuzivana ndakubvisa distance apa fambwe futi, amutakure mari futi, uyai mugare pano panonzi paGoshen, mukohwe murime mudye tiri tese. Kuda kuti ndo pfungwa yaMwari. Haufanira kuramba uchingotravel uchidi uchizvitsvaka, anofanira kugara mauri. The truth must be in you. You must pray to God and he must hear you. Uri mwana wake ka. Hakuna type andovanonzwana mara, anzivana ndachivabvunzira kuna ningi. Chikristu neun'anga zvakasiyana. Kuchikristu inyaya relationship yekuti iwewe naMwari wacho munotogona kutozivana. Distance yauri kufamba itime yekuti asati arivhirwa kwauri. Joseph akazivana nevakoma, havarambi vachingofamba distance, vanonzi mugare pasi muGoshen. We need, you must own land than to come and look for the produce of the land. Minana yauri kutsvaga ndikupe shortcut, tsvaga Mwari anoita. Ukatsvaga miracle uri patight, but ukatsvaga Mwari anawo mamiracles chenda anogona kutokuitira. Vanhu vaifamba vachiuya kuzotenga chibage nokuti vanga vasingazivane naye, but chibage vaichiwana. Kune zvimwe Mwari zvaanokuitira, kwete nokuti munozivana, but nokuti iye anokuziva kuti haumuzive. But akazvirivhira kwauri kana maakuzivana, there must be a change. Peter asati akushanda naJesu aibata hove achitengesa chiwana mari. Paakafamba naJesu akanzi anobata hove uvhure mukanwa mune mari, kureva kuti there must be a difference kana uinaye. Aiti akabata unotengesa, paakafamba naJesu akanzi ukadzibata dzinobhadhara dzega. There must be a difference. Vhangeri reropa raKristu tikarikangana tikarisa paside, rechibage ririko ende tinochifambire tinochiwana, chinowanika chibage. But pane danger ndepekuti mari yedu ikazopera, nekuti hanzi kuIjipiti mari yakapera. Changa chaakudiwa kuti Benjamin zvinongoreva kuti son of my right hand, kureva kuti pa every problem unotraya kutira zvaunoita zvichiwanikwa, but the greatest you need to have Benjamin, son of the right hand, that is Jesus. With Christ you can have Goshen. naJesu vese akamugamuchira akavapa simba, kureva kuti Paulo unoona rese riri mukumugamuchira, raunoona vamwe vachidemonstrate inyaya kuti vakamugamuchira. So the danger in our time ndeyekuti chibage tachifambira nguva refu, ende ndovhangeri rapopular chibage kuIjipiti. Ukauya pano basa rako norwana, ukauya pano kuchatokone, ukauya pano ichokwadi zvinoita Mwari anoita. Danger ndepekuti haisinyaya kuti ukauya pano Mwari akararama maungu zvinoita. Reganitaura kuna vanhu vati kure mbishana. Peter akamboparidza vhangeri renzvimbo paTransfiguration, Matthew 17. Jesu akamira kuonekwa Elijah, uku kuonekwa Moses achibwinya. Peter ndokubva ati zvakanaka tiri pano, dai tavaka matende matatu,
wanira Moses, wanira Elijah, wanirenyu. Zvanzi ari pakati pekutaura, shongwe yegore yakadzika, Mwari vakamukata ari pakati pekutaura. Ukaona Mwari vakukutorera maiki vakutaurawo, watorasika. Mwari havana kutendera Peter kupedza, in the midst achitaura. Mwari ndopa vakati, this is my beloved. Chavakatanga kuita chinhu one, vakaita kuti Moses naElijah vadisappear. Yeti vari paprogramu yaPeter. Peter ada kutavakira madheni. Mwari anosedzera kuti novakira vanhu asina nebasa rese. Ukazembera pachiprofita kapana zvimwe zvinhu, it will come to pass. But the word of the Lord will stay forever, and the word is Jesus. Peter ari kuisa pa same level Jesu na Moses na Elijah. Ende chinzwa zvataura zvakanaka kuti tiri pano zvinoreva nzvimbo we are here. Iro gospel panoparidzwa ari pano Jesu. Nokuti kana zvakanaka kana nokuti tiri pano zvinoti munhu wese anofanira kuya papi. But kana zvakanaka nokuti ari pano munhu wese anofanira kutsvakani Jesu. Iyi ndo vhangeri yemachechi. Mukauya kwedu taona zvinhu zvenyu zvapera. Izwai, Mwari wacho akaenda kwavari hazvipere. Ko vakatsvaka Mwari hazviperere vanhu kusvika vauya kwenyu shuwa. Mazuva paredhiyo pari kunakidza ka. Maadvert munhu waMwari vanoti mukauya pano zvinopera. I know they are true men of God, they are used by God. But that gospel is looking for believers, is looking for people. It's not taking the gospel to the people. Nokuti even kana kwasauya kwedu ukagamuchira Jesu kwamunamata mwaende muzvokwadi zvinoitako. Ndochokwadi ka. Iwo kana mata Mwari usingapinde yedu, Mwari wacho ndiye anoita izvozvo kwete yedu. That's how I was telling you. Ukachinja bhawo usina mari haudhakwe, bho chinodiwa kuva nemari yacho. Hatidi advert yebhawo, ngataure nyaya yedoro racho rinodhaka. Ukatonira mumba mako kasola uri kudhenyiko. Panapa unodhakwa stereki. Kana ukatonira kumaraini kwenyu uchirova iri lion unovharirwa ikoko. That's the truth. Vhangeri rechibage rine chekuita nemari. Nokuti Joseph vanhu pavaiuya kuzotora chibage vaisiya mari. But vhangeri rine chekuita nerikuzvirivhira paukama. Rinoita kuti vanhu vagare muGosheni. Plani yaMwari ndeyekuti aite zvinhu newe, kwete zvichiitwa panext door zvichiuya kwauri. Uri mwana waMwari iwewe. You have a right to worship God. He is your father, he can hear you. Mwari anotorarama mauri iwewe. Ndi baba vako. Chapa n'anga mari kukipa secret. Hakuna n'anga yakaratidza vanhu mushonga inopa mushonga. Imagine waenda kun'anga yekubata ruoko kuti uya muzukuru uyu ndowe musano yakuno uri kuona mutu uyu ndowe makumbo kana arwadza uya kuno uyu ndowe kubasa promotion ikadaro matu n'anga. Ukaita problem unoenda kun'anga rero kunoenda mugomo. Saka n'anga yekuti alosika nokuti yakarivhira secret ndo zvakutyiwa kuchechi. Ikangokudza chokwadi losi. Saka kuti urambe nichimeka pachibage handimbokuzivisa Kristu. Ndinondikokudza kuti highly anointed ukauya pano zvinopera. Atenda muna Jesu zvinopera. Ndiri kutaura anozvigona kwete nzvimbo. It's not about the place, it's about him. Kwa tinombobvisirei Jesu tichitaura dzimwe nyaya. Vhangeri racho ndiye. Mwari haite zvinhu kuchechi kwedu, anoita zvinhu kune vanhu vanotenda. Faith ndo key kwete church. Ukasadevelopa faith ukaswera uchichaka machechi uri patight. Nokuti kana ukanopinda iri right iwe usina faith zvinorambira ikoko. Kana uchitsvaka basa vanoti tipe qualifications ako. Woti handakafoira hangu but ndiri payeCHIBAGE.Hve. Haupinde. Haasi results. Panopinda munhu kumuzara bana nimai. Pinze twati iripo. Qualifications, knowledge, insight. Yakuri chokwadi ichi chikarohwa
nyaya yemari neCHIBAGE inodzikira. Okay, I'm finishing. Let me just 2 minutes. I love examples for my brother to come in. Ndakati kumushawo kana uchida kudzinga mhuka munda, avasikwere kumunda vachidzidzinga, nokuti mhuka haifunge semunhu, inorohwa mentally. Wacho akati mhuka dzisapinde kumunda, haaende kumunda. Anogadzira chimunhu chewaya chine hovhorosi, chine kepi chakangodai, hadzipinde. Idzo dzinofungidza dziri kudzingwa nechinhu chirimo, dziri kudzingwa nemunhu asipo. Ibattle yemind. Zvakuti pakauya mumwe munhu shiri dziri musaidhi memunda nemhuka dzichitadza kupinda, dzinotofunga chiri kutadzisa kupinda chinhu chiri mukati kaya. Pakauya munhu anevhakarira kuti ndinochibvisa ichi, ndipei ma20. Shiri dzinota kill baba kuti mupei koma nomupei koma. Toda kuti deliverance. Deliverance yedu yatanga taada kudya manje manje. Shua opiwa ma20 nevana. Opinda mukati wochitakura. Chizopinda. Shiri idzodzo kwese kwadzichaenda dzinongoti kune munhu waMwari akatiitira nyasha. Gamba nyasha dzakaitwa kudhara nokuti anokuzivisai hako, but inini uko hakuna chinhu. Saka Mwari atiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Kana atiti vanhu vangu vakutaura vanoenda kuchechi. Mwari paanoti vanhu vangu vari kutaura mabelievers kuti ndiri muri kukwadwa too much kwete kunyika vari nani havaendo. Nekunyika vaende ku1 on 1 kunoenda imweni. Saka Mwari ndo vari kuchema nemuti makuwadzana komana. Jesu zvaunoziva ipapa hapana. Wakatangira chechi yenyu kumatangiro yakaita ndo zvaunoziva chete. Dzikabvisirwa remuchinji kwatinosirwa danda iroro. Anozati pamuchinji kwatakaponeswa naJesu kwete nedanda. Cross yanga iriko kudhara before Jesus. It was the way of the Romans to execute criminals. Vaiswa vanhu vane mhosva pamatanda. Saka kudai so haisi nyaya yekunamata. Zvaitoitwa kunamata kusati kwatanga. Takaponeswa naJesu akaenda ipapo.